Zimdanso Chanta Raspombi ovharirwa mujeri for 6 months nemhosva yekubatwa aine zvinodhaka. Asi kuri kuzobatwa matemba sei iwo mabig fish nemasuppliers acho vachisiyiwa. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, pandinodzoka nema-updates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ingobayawo button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe ne-every update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Raspombi opinda mujeri for 6 months mushure mekubatwa aine zvinodhaka mumota make. Asi vazhinji vari kuti ko Raspombi anozogariswa mujeri sei ipo pakabatwa machaina aive necocaine akabhadhariswa fine $150 vakabudiswa. Nyaya yekusungwa kwaRaspombi yabudiswa iyo nebepa nhau reHerald apo ranyora kuti Raspombi jailed 6 months for unlawful possession of Bronco. Zimdanso Chanta Nyasha Reginald Mano, popularly known as Raspombi, has been jailed for 6 months after he was found in unlawful possession of cough syrups. Raspombi was convicted for contravening the Medicines and Allied Substance Control Act after a full trial before Harare Magistrate Mr. Gamchirai Gore. Prosecutor Mrs. Mandira Sachigumira proved that on July 16, 2025, at around 11 a.m., detective from CID Drugs Harare spotted a black Honda Fit registration number AGS 6699 in a traffic jam. The Honda Fit was in their database of vehicles supplying drugs in Harare along Kambozuma Road. The court heard that detective signaled Raspombi to pull off the road, but he sped off into Rugare suburb, prompting detective to give chase. It is alleged that Raspombi's car hit a metal pole and the detectives caught up with him. The court heard that the Danso Chanta's car was searched, resulting in the seizure of about 100 bottles of cough syrups, whose street value is $396. These include 24 times 100 ml bottles of Bronclear cough syrup, 20 times 100 ml bottles of Benylin cough syrup, and 55 times 100 ml of Astrapain cough syrup. Raspombi was subsequently arrested and escorted to CID Drugs Harare. The drugs and Honda Fit were seized by the police. Uku ndiko kunyorwa kwaitwa iko neHerald apo yaburitsa nhau yekusungwa kwaRaspombi. Ladies and gentlemen, ngatisangane mucomment section muchitudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Zvoitwa sei kuti papedzwe dambudziko rekutengeswa kwezvinodhaka munyika.